Vedare tinokugamuchirai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Regai tibva tapinda mumamessages atadzoka takakubatirai. Hanzi makadii zvenyu mukomanashi. Inini ndakanzwawo post yamadha avo vari kuzviti ivo vakaurayisa umwe mukadzi uyo ainge ari pabarika. Mukomanashi kana madha ivavo vanga vari padhuze neni, ameno kuti ndaivasvitsa kupi nekuda kwekuti nyaya yavo yandirwadza. Mwana iyeye kana ndaikwanisa zvangu kumuona, ndaimutora zvangu ndobva ndamuchengeta, because mararamiro aari kuita abva andirangaridza mararamiro andakakura ndichiita pandainge ndichiri musikana. Iniwo mukomanashi ndiri munhu wekuti ndakasiyiwa naamai vangu mushure mekunge ivo amai vangu vanetsana nababa vangu. Saka amai vakabva vangotiramwira kuna baba ndokubva vangusimuka, ivo vakabva vaenda. Baba vakazosara ndokubva vazotsvaka umwe mukadzi wavo wekutanga. Avo vatainge tichiti amai vaiva zvavo nemwoyo wainge wakanaka, but baba vakabva vazotsvaka zvekare umwe mukadzi wechipiri, nekuda kwekuti mukadzi uyo akazosara achitorwa pekutanga nababa vedu akabva azotadza kuita pamuviri nekukasika. Saka baba vakabva vazotora umwe mukadzi uyo ainge ari wechidiki, ndiye akabva azokasika kubatira pamuviri. Mukadzi uyu aitonga, kunyange zvake iye ainge ari mudikisa kune uyo mukadzi akazosara achitorwa nababa vedu mushure mekunge varambana naamai vedu. Amaini ivavo vaiva neumwe hutsinye hwekuti ndati ndichinzwa nyaya iyo mukomanashi, mwoyo wangu wabva waenda kure, zvekuti madha ivavo dai vanga vari padhuze neni kana mbama chaiyo ndaivaridza vasati vatanga kutaura nyaya yavo. Mukoma tainge tichibatwa jangi, taingobatwa zvakanaka chete kana baba vedu varipo. Dambudziko rakazoitika nderekuti mukadzi uyu wechi2 akazotorwa nababa vedu uyo ainge ari mudiki kune mukadzi wekutanga wababa, aiva nepamuromo. Saka mukadzi uya wekutanga akazosara achiwanikwa nababa vedu. Iye akabva akumbira baba kuti ange achienda kunovakira samwe, nekuti vainge vatadza kugarisana vose pachivanze chimwe. Dambudziko rakazoitika nderekuti takazopatsanurwa, then mukadzi uya mudiki wababa iye akabva arwira kuti ndinofanira kuti ndisare ndichigara naye pamba. Then vanin'ina vangu vakabva vazotorwa ndokubva vaenda vakanogara nemukadzi uya wababa uyo ainge aine mwoyo wakanaka. Inini mukomanashi iyi ndakasara ndichichiona, ndakatambura zvisingaiti. Zvaiitika ndezvekuti ndini ndaiitiswa mabasa ose epamba, ende vaiti ivo kana vakamuka ndisati ndapedza kurohwa here, ende vainge vasina kana basa kuti vari kundirova nei. Dzimwe nguva vaiita zviya zvekundipinga zvekuti ndidonhere pasi. Vaiti kana ndadonhera pasi kudaro vaibva vatanga kundirova apa vanenge vakandigarira pachest vachindirova nezvibhakera chete. Mazuva ekutanga ndaimbopota ndichichema, asi ndakarohwa kusvika ndava kupedzisira ndava kusachema. Ndainge ndazvijaira kuti changu chete ndechekungogara ndichingorohwa. Pane umwe musi pandakazomboda kuvadzorera mushure mekunge mukomanashi vatuma umwe mwana wavo kuti aende kunotemha shamhu yainge iine munzwa. Ipapo ndakajamuka mukomanashi, ndo pavakazotanga kuita zvekundirova nezvibhakera. Because ndakati ndajamuka kudaro, ivo vakabva vati, saka wava kuda kurwa neni here? Uri kuda kurwa naamai here? Ndo pavakabva vandipinga vakabva vatanga kundirova. Ndinorangarira rimwe zuva apo pandakamuka ndichirwara, ivo amai nini vakatozviona kuti kondisheni yemwana uyu ari kurwara, because ndaiita kubvunda muviri wangu wose, ndaiita kunge ndiri kuda kubatwa nemalaria, musoro wangu uchitema. Asi ndichirwara kudaro ndakabva ndatumwa kumvura, uko kwandakati ndasvika ikoko ndakabva ndatadza kutakura bhaketi riya, nekuda kwekuti muviri wangu wose wainge uchipera simba, zvekare musoro wangu wainge uchirwadza. Asi ndakashingirira kusvika ndasvika kumba. Asi ndichinosvika kumba kudaro, ivo amai nini vakabva vatanga kundipopotera. Musi wacho zvavo havana kundirova nekuda kwekuti vaiona kuti mwana uyu ari kurwara, asi vaingopopota vachiti wanonoka uchitambaka, but ivo vainge vachiziva kuti mwana anga achirwara. Kuchema zvangu handina, but zvandaingoita ndezvekuti
ndaiti kana ndikatanga kutukwa kudaro ndaibva ndangotora hembe dzangu, dzimwe nguva ndobva ndaenda kurukova, ndobva ndanogara ikoko ndichichema kuti asi amai, ko makadii kungoenda nesu ikoko kwacho kwamainge muchienda? Nanhasi ivo amai vangu vachiri vapenyu, but relationship yangu mukomanashi navo irelationship yekuti inondirwadza. Chandinongogona kuita ndechekuti ivo amai kana vakandiudza kuti ndiri kudawo mapiritsi akati, kana kuti vakandiudza kuti havana chikafu, chandinongogona ndechekuti ndinongoenda pamukuru ndobva ndangovatumidzira mari iyoyo yavanenge vachiti vari kuda. Asi kana iri relationship navo amai vangu handitomborina relationship navo. Ivo amai vangu chaivo vakazotongoita zvekunditsvaka mushure mekunge vanzwa kuti ndainge ndaroorwa, ndo pavakazonditsvaka. Kumashure uko vakatombozama kuti vange vachindisanganidza nevana vavakazoita mushure mekunge vazoenda kunowanikwa. Vamwe vanin'ina vangu hongu vane relationship yakanaka naamai vangu, but inini mukoma handitomborina relationship naamai vangu nekuda kwemavanga andakapiwa naamai nini vangu avo vakasara vachindichengeta. Dzimwe nguva ndinenge ndichitoda kutotaura naamai vangu, asi kana ndikangotarisa ndine rimwe vanga riri paruoko rwangu. Chakazoita kuti ndinge ndichizoita vanga iri paruoko ndechekuti pane umwe musi patainge takatogara tiri mukicheni naamai, handizivi kuti ndakataura kuti kudii, but ivo amai nini vakangokaruka vatora huni yainge iri muchoto ndokubva vatanga kundirova. Ndakazama kuti ndinge ndichivhika, saka pandakavhika huni iya yakabva yanondirova paruoko, ndikabva ndaita vanga iroro. Nanhasi uno ndinoti kana ndikangotarisa chivanga ichocho ndinobva ndanzwa kuvenga amai nini vangu, baba zvekare naamai vangu, kuti vanhu ava ndo vakakonzeresa kuti upenyu hwangu hwandakakura ndichirarama hunge huri upenyu hunorwadza. Kana kuri kuchikoro kwacho kwandaienda kuita dofo, handizivi kuti zvaikonzereswa nekuti inini ndaishungurudzwa kumba here, kana kuti pfungwa dzanguwo ndingoriwo munhu wekuti ndakazvarwa ndingoriwo dofo, but dambudziko ndiroro. Kana kuri kuchikoro ndaitanga ndamukira makuseniseni ndobva ndasiya ndaita mabasa ose epamba. Kana ari mauniform ndaipfekedzwa mamwe mauniform anenge akabvaruka bvaruka, but ivo baba vainge vachitotengera vana vavo vose mauniform. Inini ndini ndaitozivikanwa kuti uyu uniform yake inogara yakangosoneredzwa zvigamba, ende ndaigara ndichingosekwa nevamwe vana kuchikoro zvekuti ndakatongokura ndiri munhu wekuti ndainge ndisina kana confidence. Nanhasi uno mukomanashi, nekuda kwekuti ndakakura ndiri munhu wekuti kuchikoro kwacho ndaingogara ndichingosekwa nevamwe vana, handitomborina kana confidence kana ndiri panenge paine vamwe vanhu, nekuti ndinobva ndatanga kurangarira kusekwa kwose kwandainge ndichitwa apo pandainge ndichiri kuchikoro. Ende chinonyanya kundirwadza ndechekuti nemaconditions ose andainge ndichiiswa maari naamai nini vangu, taiti paya kana tava kunovhara zvikoro ndichinopinda pachivanze, ivo amai nini ndaitoziva kuti ndinovaona vakagara pavheranda, ende vanenge vakatoisa shamhu yavo pasaidi. Umwe neumwe achipinda pamba anofanira kuti ange achivarakidza ripoti rake. But mukunorohwa paya ndaiona kuti ivo amai nini vana vavo vaingovarovawo zviya zvekungobhaiza, but inini ndaizoti kana ndaburitsa ripoti rangu vaibva vandirova zviya zvekutopedzera shungu. Nanhasi uno mukomanashi, ndingangoti mumhuri medu ndini breadwinner, kunyange baba vangu ndinovachengeta, ende ndinoziva kuti kuchengeta kwandiri kuita baba vangu ndo kuchengetawo kwandiri kuita amai nini vangu. Asi wandinonyanya kuchengeta ndeuya mukadzi akazosara achiwanikwa pekutanga nababa vangu mushure mekunge vazorambana naamai vangu. Ndo vandinonyanya kutoona sekunge ndivo amai vangu, ende ndikanzwa kuti ndiri kudawo rudo rwaamai, ndivo vandinobva ndafonera kana kutaura navo paWhatsApp. Kana vari amai nini avo handitomborina nhamba dzavo, vanoti kana vakanditumidzira message ndinobva ndangodhilita chati ravo. Mukomanashi, saka pandanzwa madha avo vanga vachitaura kuti vari kushungurudza mwana, ndikuda kuti vange vachiziva kuti mwana iyeye wavari kushungurudza havazivi kuti mune ramangwana Mwari vakamuchengetera chii.
inini mukomanashi ndichikura ndainge ndisitomborinawo kana hope in life, but pari zvino upenyu hwangu kana ndakazvitarisa nevanin'ina vangu nevana vakazozvarwa naamainini ivavo, nditori pamusoro pavo vose, ende vose vanoti kana vakasangana nematambudziko avanenge vasangana navo vanotoziva kuti sisi vari kujoni ndivo vega vanokwanisa kungotidarikidzira chikamu ichocho. Pari zvino amainini vane mwana wavo mukomana uyo ari kugara achingondinetsera achiti, sisi ndiri kukumbirawo kuti mundibatsirewo nemari yekuti ndinge ndichitorawo license, zvimwe kuda ndinokwanisa kuzoendawo kumatraki ndikakwanisawo kuitawo zviri nani muupenyu. Mari yekuti ndinge ndichimuitira zvose zvaanoda ndinayo, but ndinoti kana ndava kuda kumubatsira, kana ndikangotanga kungorangarira zvose zvandainge ndichiitwa naamainini nezvose zvavainge vachindiita, because sevana ivo hapanawo chavainge vachiziva, nekuti mukukura kwedu ivo vainge vachingotorawo ruvengo urwo rwavainge vachiona ruchibva kuna amai vavo, vachingondipawo ruvengo irworwo, vachingondiitirawo hutsinye. Asi ndinongozivawo kuti vana vakangodzidziswawo kungoita ruvengo irworwo haisi mhosva yavo, but zvinhu izvi ndinoti kana ndikangozvirangarira mweya wangu unobva watanga kuenda kure. Mukomanashi ivo amainini vaiti kana vakatanga kundituka vaibva vati, iwewe uri hure, haufi wakaroorwa iwewe, ende iwewe ndiwe uchazotochengeta vana vevana vangu ava. Ndaiti kana ndikatarisa vana vacho vandainge ndichinzi ndichazochengeta vana vevana vavo vasikana, vainge vachitoriwo vana vadiki panguva yacho. Asi mukomanashi zvakazoitika ndezvekuti vana ivavo mukunokura vose vakabva vazomitiswa, but inini ndainge ndakangozvichengetedzawo, ameno kuti Mwari vainge vakaisawo mweya wainge wakaita sei mandiri. Kunyangwe pacho pandakazoroorwa, ivo amainini zvinhu zvekuti zvakatovashamisa pandainge ndichitobvisirwa mari, nekuti ndakati ndapedza kubvisirwa mari, murume wangu ndokubva atokumbirawo muchato, ndikatochatawo mune zvakanaka-naka. Ende vavo vana ivo amainini vose vakapera kumitiswa, vazukuru vavo vose vagere navo pamba, because like last born yavo ivo amainini akabva azotoita zvekutomitiswa nemurume wemunhu apo paainge achangopedza form 2 yake. Mother avo vari kuti ivo vanopota vachishungurudza mwana uyo wavari kushungurudza mushure mekunge vaurayisa amai vake, ndiri kuda kungovaudza kuti Mwari wandinoziva inini, wandinonamata, ndiMwari anochengeta nherera. Inini chaiye akandichengeta kusvika ndakwanisawo kuzosvika pandiri pano nhasi. Vanofanira kuziva kuti Mwari iyeye ndiye achachengeta mwana iyeye wavari kushungurudza. Zvimwe kuda mune ramangwana, mwana iyeye wavari kushungurudza ndiye aikwanisa kuzotovachengeta. Please ndisvitsireiwo meseji yangu kwavari. Vedare ndo meseji yandakatumidzirwa nemwanasikana uyu. Zvakangoma hazvo vedu we, unenge uchitongoti ndiri kushungurudza mwana achazosvika pakuzvikanganwa, but unenge watomupa mavanga kweupenyu hwake hwose. Please ngatirambei tichingobatsirawo stepmom vaya vakauya neconfession yavo. Kutouyawo neconfession vanenge vachitotsvakawo rubatsiro, saka ngatirambei tichingovapawo counseling mucomment section. Regei tibva taendawo panyaya yedu inotevera. Hanzi, hello mukomanashi. Mukoma, inini ndiri mukomana ane 21 years. Ndine nyaya inogara ichingondinetsa nguva zhinji. Mukomanashi, nyaya yangu yakamira sekudai so. Inini pari zvino ndiri kugara neumwe mukadzi wangu. Nyaya iri kunetsa inini ndeyekuti basa rakapera, handisi kushanda, ende iye ndiye ari kushanda. Apa akazvitakura, ane pamuviri pavane 8 months. Mukadzi uyu ndainge ndakangosanganawo naye muno muSouth Africa. Nyaya iri kuitika pandiri, handisi kuziva kuti chii chiri kuitika pandiri. Asati azvitakura, ndaiti ndikaita bonde tiri tose paya ndaikwanisa kutosvitsawo 3 or to 4 rounds, but now ndinongoti kana ndikangoisa sikarudzi yangu maari ndinobva ndatorasa mbeu. Handizivi kuti chii chava kuitika pandiri mukomanashi. Ndinenge ndichitonzwa kutoda, asi dambudziko randava kusangana naro nderekuti kana ndikangogara ndarasa mbeu
nhengo yangu haichatombomuki zvachose kutosvika ramangwana. So mukomanachi, handizivi kuti kuzivawo kwenyu chingava chiri chii. Mukomanachi, ndanga ndichikumbirawo kuti munge muchindibvunzirawo kune vanoziva, kana kuti kubvawo kuna sekuru, oro handizivi kuti mungandibatsirawo sei, kozi mukadzi wangu ndinomuda. Ndibatsireiwo mukoma, ndatenda zvangu. Ndinozoita zvekare imwe nyaya iri kundinetsa mukomanachi. Nhau yangu ndeyekuti kana kuri kumabasa kwese kwandinenge ndafambawo ndichiti ndiri kuendesawo maCVs angu, vanongotora maCV angu vobva vati tichakufonera, asi hapana kana zuva randinombofonerwa, no matter how many times pandinoendesawo maCVs kumakambani akasiyana-siyana. Kana ndikavimbiswa basa nemunhu akati huya tisangane, ndinobva ndaenda. Asi zuva riya ratinenge tarangana kuti ndipo patinofanira kuti tinge tichizosangana panzvimbo ipapo patinenge tarangana, zuva racho richisvika, kana ndikazoenda kuya kwaanenge ataura kuti ndinofanira kunomumirira ikoko, ndichinosvika ikoko kuti ndinge ndichifonera munhu uya, unobva waona kuti munhu uya haachatombobati mafoni ako zvachose. So mukoma, ndo zvezvimwe zvezvinhu zviri kundinetsa. Ndiri kutsvakawo rubatsiro, handina vabereki. Vabereki vangu vakatoshaya apo pandainge ndichiri ne2 years, saka zvinhu zvava kundiomera. Please, ndinokumbirawo kuti mundibvunzirewo kubva kune vedare ndikwanise kubatsirika nawo. Kana zvichiita kuti kunyange ivo sekuru vangandibatsira, please ndipewo nhamba dzavo kuti vakwanise kundibatsira mukoma, nekuda kwekuti inini ndatambura. Vedare ndo message yandakatumidzirwa nemwanakomana uyu. Please ngatimubatsireiwo mucomment section. Vedare ndo mamessages andanga ndakakubatsirai. Ngatisanganei zvekare mune zvimwe zvirongwa zvinotevera.